tigone kunamata basi kuti tigone kunamata kare sure ikoko nenguva inei papa kauma ndipapi kufana maafrica munguva yehondo yanga yakashipai vangarana kuitwa here nguva yehondo nasima kuti tinofamba nemota zedu euno dzipi damunoziva ini dzipi kuti tigone kunamata ndozvinoda mwari basi asi satani wangwari maningi wakura mukati menyu kunyanya kumadzimai unaona munhu kana achiteka zvinhu zvinojekera iye kuti mumwe achiti asi tende kuti pamwe yamutsvene munhu achiteka zvimini unobuda mumba mune murume wake iye kana akaita zvakaita murume wakeka nokuti murume wake hana mhiko iwo kada mutsivura ari kunzaone mundisiye ndabuda mumba mangu murume wangu wandiona kufana afrika nokovarume chenjai maningi nokuti mhuri dzatinonga dzichazoda mweya mutsvene hazidi kunyanya kungwara kana kutonga nebhuku kana kuti mweya mutsvene chau ukumbira kune mutumwa nowa akuna kungochema hausevenzi mutumwa nowa ndevandikombulire iwo uri kumboitei uri kudii mukadzi andangu chengeta akangogara pasofa ane kana gadheni nguva ine nonayamvira kudai kuti mukadzi akana kana mutikiti wamera unodhiri mukadzi here kufana maafrica nyangwe dai afunga kuti mutikiti simaozvi simawo Adam.